Taura. Dongo abantu ebamume wangwasi vakati zvamina nzidziyo havandizivi saka indawo yene hanzvadzi yangu natete vangu vachandikupurira kuti vanoziva vakamira sei. Dongo ndiyo ngwashoda ndoziva ndaigana nzoda ndakandamba pake ni Saddam Jonas Hussein ndakaenda pamba pawo padonga takasvika pane imba imwe iri pazasi quotation imwe iri yahouse vakati kune imwe iri pastand yenga iri pamusoro inge ichikutovakwa ndoimba ndikuvakira chi hanzvadzi yenyu imba iyi havakwanisi kuti vaende mumba yamaiguru vakashayika iyi hazviite ndoimba ndikuvakira chi hanzvadzi yenyu itano izvo hanzvadzi yenyu iri kushamba kamuda kuiona iyo imari yebhasi ndakapira $20 ndakaenda kushamba ndakandoona nehanzvadzi yangu amwe mushonga tiri futi tano yavo vasingawirirani futi madhira avo netano yavo handiti Papetsi. Iwe? Sorry. Shesho ndomzali ndiye bzuflo. Ndinonzi Mata Jonas. Saka musi wacho dai wakazoona Saddam uyo achidzindo imba yedu kwakira kumbulani. Ndaitori kumba kwa kumbulani ndishabva ndandaenda kunomuona kuti vagirise mushure mekunge vanetsera pavakanga ndakati mushedza muramu wangu kuti ndinoda kukuona izvezvi zvosho akatouya ngati ndo magariro erudzi yako kuita ndomba makanaka imba here yekuti unorojerawo mukadzi svikanzi ateti imba yake kwachakonda iri kutovaka muchatozoda zvese ndiri kugadzira nokuti ndakafirwa manje yamaiguru iri asi yake ndikuita se ndikutovakisa ngati ko zvino chikuita seungoti ubvisawo pashoma kuti uzikanwe mushako waJonas unozvifambisa sei zvikanzi haisi problem ini ndiri mune mari inguva diki diki zvezve zvinonaka manje ndikabva ndangonyarara ndakada kuzosvikirawo avasvike pakunezi vasvika pakura panisa izvozvo. Alright, ndinobvunza kudiki diki mumwachete kusiri kurefu. Right. Abo wakatenga girlfriend. Katika kuchaja mfumo wakabhadhara nani? Ndati wakabhadhara kunani? Waibhadhara kumukadzi upi? Waibhadhara. Wakabhadhara ndi yanga girlfriend. Mwana wakaita mistake. Mwana wakaita mistake. Pamunoita mistake iyo mwana munoita kubatana here kuti iwewe tudhonza nokutirare tese kana kuti munotowirana bonde robvaraita. Waitika mistake mama. No, ndoda kubvunza iwewe itera kuti pakaita mistake. Pano mistake dzitera. Pano mistake one paupenyu. Wanzwa here? Yokuti unombata mukadzi obva mubata ndo makumbo omuita rape case obva usingobva waenda kujeri. Wanzwa but pano mistake yokunyatsoona kuti no kuti zvinhu zvezi zvizosangana panenge pato kubatwa mumwe munhu iwe makatanga kurara sei pamusoro chitotanga kutofambidzana ivo ndo vakatora ndokutodzivira kwacho vega ndo vakatora ndisa zvine zoti vakutsiya mistake mukatanga kurara mese kupi tatanga kurara mese kuloji akakurojera akaenda mukaenda kuloji mese masvika kuloji ndobva asvika bva mapfekenura mese akati tiitei right anga akadzivirira here pekutanga vakadzivirira vakazoramba iti kutodzivirira ndo vakatora wakati nyama yapera aiwa yes aright doctor akati kudi uyu iwe ukati womwana tinopa ndakambokutaurai ndakaimbokuzai kana muchiyamudare munomufesti wanzaka ndabvukana maitadza kuti mapurisa anokusunga yavo nyatsei kuvaudza kuti kwamakienda tiri kukusunga izviri but munhu wamukuenda kutongana naye haide izvo mapurisa aitaurira vanhu chokwadi vanzwa
is your wife. And you are a husband. When it's going, somebody. Do you want to know witness? When we don't pay up, yamira papi man. You won't go to the good phone yako, Niamu da Gatska. Why would you pay up? Do you know what here? Yeah. I want to drop with Joe. Papi Patsina. Pano referee, and Pam Sorenda get a no. Ah, pretty many mercenaries. Cosaka referee up in the back. Dog in the Paputi. No, but capacity of Akata Vanens, you are Kashanda. I was saying, go. That the Pano referee and Papi there are no moon. A body mercenary. Naika. Magaita, you know what I'm Sakara got paid the Nova Vangan. Pedro Puzo, they got paid the Nova Vangan. I said that I but I don't know, can't say I face straight. They got paid the Nova Vangan. They got paid the Nova Vangan. Kate, they can't book food. Park out this up, back on gold. A person who had so good. I want me that one more day. We wait, Papa, we buy. They say, buy. If I miss something too, if I say no, down there, what's it up? They can't put the wife around Batira. They can't talk about them to go to town. Move out of them, pay Pausiva. And I tell someone, wife around Muza. Msema kuna shamba ni hapa hapa nyango shaka itika but iwe uvozo tunuka crispy kwa kanu mkazi nyango sina choka tena mwanzo itasoma payment akataka kushokora kutipira zisine ino kudari ku wewe ukataza akwese takamuza asitu zvinobudi wadi munhu manje tera unzwe ukataurire tera unzwe ndafonerwa n'uyo na ine achiti mdharama nuka kudari nikatindere dzimwe miti kwangu ndedzimwe nyaya dzokutema nokuvanhu dzandandichita ndakuda kugeza mvura yaiswa ikiita se kugeza yaiswa mvura yokugeza ndobva ndati ndibatidzai muti yangu ifanira kudziya ndiwane kufamba wazvinzwa right ndaisirwa mvura nomukadzi ari pano pabasa ndiani ndibvunzai wewe right ari kuenda kumunda ndiani ndobva wandifungisa zvakataurwa napurezidendi nezuro zvikanzi tichangofa tichisenza noziya tichisenza zvokudya tichidya nokushanda noziya ende vakadzi ava vabatsiri kugara kwatinoita nani navo isu tisi tinofanira kurikidza kusvika amen ndambotaura panapo ngosati wapinda ndikati ava esavakunukwa mbatya dzangu dzinodza vanorwisana nadzo nokunge vatoetorana novakadzi vanovawana samba mota dzavari kuona idzi hakuna chani hapana chavo va wanzwa here ndo dzangu novakadzi vangu kwete novana vangu mwana anotozowana mushure monge atowirana nani namai vake wanzwa here point yako awirana nani namai vake spouse yangu mukadzi 1 kana vari 3 kana vari 4 paripo wakatadza kumupa advice zvimwe zvacho munofanira kubvunzawo mambo direct mazvinzwisisa makapatadza kumukwisitashurira pati wapaona ipa mukapona paona vomuchangamiri asinge pangoita mubvunzo bedzi asi ndakuudza kuti hauna kwaunomboenda pandikuudza mutemo manje andopata changamiri waifanira kusa chimboenda imomubatsira chimboenda mubatsira uri kuda mira agara pasi uri kuda chii kunowiwe chii chao tikasedza pese takatenga mota mbiri pakava kwaii pakatengwa zvinhu zviviri saka utasodawo mari pazvose izvozvo kaiva ndikutarisira 5,000 pamotikari pamotikari ndikutarisira 4,000 wati motikari kani dzimbiri asi kuna maiguru vangu vandotowirana navo saka ndikuita ndichizoti ndine mwoyo wangu pamusoro yeshangamira kutori na maiguru vangu vandotowirana navo asi murume wedu ndiye angatori dambudziko utsotsi zvakamufane panenge vachinonge vanhu vese ava vana vadiki vese zvose zvokuda kunyepa handizive chakamira kuti kana mwana wandinaye oraiti ndasiri mudzimai wake ko mwana wake chaichaiye hanzi wotisi kubva kusendiri panapa handachandadya
mwana wake chiari panze pari kuchema haana chambobvira ambodya hana yakainzwawo kuroveri kuti mwana akabuda muchiuno manguwe asingatengi kana mari yekubva musi wa19 machi tichiya panapa haana kubvira akazombotengera kana kuziva kuti mwana akanopfeka pampa ripi kana kuti ari pai mwana wake arikuita anopfuura murodzi nemota dzaakatenga chigara tese achiti dzabhera kuti pii ndione kuti ndikupfuura ndichikosekwa nevamwe so ndichinyarara ndichimuona ane magirlfriends ake changamira mese budai panze ini muri 2 budai panze aiwa iwe Sara ini muri 2 ndipo $5 por hora